Tete, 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 Imi Tete, Maita Kurondana, Maita Mapite, Maita Kurondana, Imi, Maita Mapite. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Tete, Tete, Imi Tete, Maita Kurondana. But nasa ubono bigazonaka we. Eyo. But no zive. Takata lucky. Kuna simbi yakata sewe. Ukaumbwa baby. I know. Let's see. Ukuzokuthi zinda. Sudela paduze kana. Antinonida kana ya bedtime. Maya. Inganoziketa bana. Sudela kana. Andisingadzi wako. Watanga. Andimukulonga zvinhu singaziye. Amana Shanti. Aringogara for some few days. Ewo. Moto ndo zarangu iro. Ndo zika naro keso ndo zedo. Kwa ndebi ozi. Iwe. Ndebi. Kwa zvirise. Hapana zvirise. Kwenda kuroka. Andiripo. Maita marika mumuka mchitenga machips kudai. Aiwa ndasisitira. Chimontengeraoka. Hapana na mari. Siroka ndakaona chibhepi chichipinda chakabata mabhegi kwa ndazipiko zvikuita. Ndo sisitira ndo nezvayo mai. Ndo sisitira. Kwa ndo nditiroka madhire mfesu yoyo shamwari. Madhire mfesu yoyo. Adakwa. Semoto sadare wewe. Akadakwa sekwa ari munhu wemurume wewe. Wazona kudotodhakwisa zvinhu tiri. Alright, iripo ndokusotera. Bozo kuti ndipo kama endozopa mari yako mangwana e5 bonda goraisiya. Machipsika. Asakwa. Then Sistrani. ndazviziya. Unotingira nzadzi yako machips. Yo usati wanitingira kana zitambo chero. Vachigara tese. Chiko. Aiwa, inonodzorera. Enda kunodzorera. Enda kunodzorera. Uyu tege. Aiwa, enda kunodzorera. Fai, bondi watengesa machips ina unotenga mapotatoes. Izvezvi, enda kunodzosera. Wakadhakwa. Uyo ena mapotatoes. Tengira nzadzi yako chi. Ini kana zitambo chero usati wamunitengera. Yesiwe. Uko kanaka here kumukira kusenseni wakananga ku. Sasa ndakachona wozi nezuro. Hanzvadzi yake kuyobva wawirirana kuti agare. Kumba kupi? Kumba kaiko. Ndisiri kuzeni. Usingadi. Singazviziya hanzi enda kandanetsa nemurume wangu. Saka ndikumbira pega. Zvakazodai. Apa akambondibata rafu pandakambonogara kumba kwahanzvadzi yake. Kandibata rafu singati kundibata nekuseri kweroko. Manje ndakubata rafu. Ndoda kutoita marevenge. Aiwa. Usarevenge. Iwe usarevenge. Usaendere pamberi seumwe yepromo. Iwe dzikana. Zvondo chokutipira manje. Vabate zvakanaka. Chotoita iwe kuwedzera rudo nemurume wako. Chamboedza. Yes. Iwe vabate nice chat. Kana vari wrong vachasara pa white. Seiko kuchintimira kwambora. Ndazviziva. Kuti yatete ibhaizi. Kana. Uiso wakawanda nemienzi sha. Ane mwana ngora ndewangu. Muromo wangu nongosini narume ngenda kutsinye. Aridoke ndina kusekererwa sei. Kabebi kangu kanongobudisa mazino bese pese. Go deeper. Kabebi kangu kanondipa manyemwe sei. Go deeper. Kabebi kangu kanondipa manyemwe sei. Go deeper. Hanzvadzi yako. Ayiwashi. Hanzvadzi. Enda. Hanzvadzi, chi? It's so boring. Can someone come and entertain me? Aniko, takurara isu. Nemuroora. Matamarara. When? My mind is on the time. But I heard you laughing and giggling. Arara, why? Azina kuwa. Apa mna usubscribe after dish ngedenda wona hangu TV. Mapenge. So annoying. Kwanzi.
penga. Kabedi kangu kakakutama Tete. ndada kurara Chiko. hanzvadzi yako ina notamba nayo Mana. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Tete tete ibi tete nemuroora macha kurondana nemuroora macha mapizza